tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Munyaya yarwadza, nyaya yasiya moyo yakatsemuka kuno kubudiriro. Nezuro manheru mukomana aifamba neshamwari yake akaona shamwari yake achiwira mugomba riri papapo. Pakuzoshedza vanhu kuti abatsirwe, vanhu vauya usiku. Mukomana anonzi Victor Kazembe anozikanwa nevanhu vazhinji saCoach Rambo auya panzvimbo ino yakapinda mukati. Kupinda kwaaita achitsvaga mukomana anga ataurwa kunzi anga anyura achiburitsa mutumbi wekutanga. Pawadirwa mvura vaona uri mutumbi wemunhukadzi. Zvava zvashamisa vanhu. Achipinda kechipiri akaburitsa zvakare umwe mutumbi wemunhu murume. Aburitsa zvakare umwe mutumbi wemunhu murume. Mukomana uya akanga ataura kuti shamwari yake yanyura akataura kuti handiye munhu waanga achifamba naye. Kuzopinda paaita kechitatu ndipo pavaburitsa shamwari yemukomana uyu. Zvinova zvinhu zvarwadza vanhu venzvimbo inoi nokuda kwekuti pauya vanhu ava vanga vachifunga kuti vari kuuya kuzobatsira munhu mumwe chete. Aura neshamwari yemukomana akanyura. Mukomana akanyura ainzi Karakadzai. Ati vakanga vachibva kunogerwa. Kuzopfura kwavakaita nako vaitsvaga nzira yekupfura napo vasingazive kuti pasi pane gomba kana kuti paive negomba ranga rine masoweji. Ngatinzwei shamwari yaSo ichitaura. Taibva kuma shops ku teachers kunogerwa. Takuma ku teachers takabva kuze kuma past 7. Tikasvika kuno tatisufambisa zvinhu takasvika apa zvekuma past 8. Nzvimbo yamaifamba nayo iyoyi panga patori nenzira inotooneka yekuti inzira kuti maingoda kudemburirawo zve. Nzira yanga itomboripo makuseni takatombofamba nepo makuseni. Saka patakaona pazovharwa manheru patakadzoka patakati panotidi panotibuditsa kuti tiyambuke kuenda kumba. Ndopataka titsvage kuti tidamburire muwango obva todi. Saka pakanga pakaoma mbichani. Obva atopinda pangotsika obva atopinda mumadhaka. Chaakanga kwanisa kungotaura akupinda mumadhaka ndechongoti obva atopinda mumadhaka paya. Angonyura ka1 ini ndakumhanya kunotsvaga muwanhu anondibatsira. Ndopandabva ndasangana neumwe murume. Ndasangana neumwe murume obva andibatsira kunokera vanhu wavanoziva. Apedza kunoka vanhu watoungana, vanhu vabatsira vafonera weFire Brigade wakati hanzi mina tifonero chi weSub Aqua here. Ndo pakazouya mukoma Rambo wachisvika wakapinda mumadhaga muya musoweji muya makanga makaitikira zvinhu. Pakapinda takagaita achabudisa munhu atudi wanganyura ndinaye uya. Pakatanga kubuda musikana akanga asiri atachitsvaga. Pabuda musikana tikati pechitu achabuya futi nemunhu atinotsvaga. Po pabuda mumwe murume obva andibvunza zvikanzi ndiye. Ndikati haaziriye. Vanhu vabva vatomboitisana nharo. Saka usiziva munhu wanga uinaye. Kati aiwa haaziriye. Ndingatazoziva munhu wandandinaye here. Mumaramba obva amboti ndaumbozorora. Tobva wazorora kwe 2 hours dzavo obva wazodzoka. Pawakadzoka ndopa wakapinda musoweji muya. Obva watsvaga obva wazobuda nemunhu. Ndopandakadaidzwa ndiye here munhu uya. Ndikati ndiye. Ndopabva atogeswa wallet yake anga ine wallet muhomwe. Saka ndopakabva abuditsa wallet yangu. Ndopakabva abuditsa wallet yanga inayo. Po patorwa chitupa. Vatasa zvandanichitaura nezita rake randandichitaura ndizvo zvakabva zvangoenda nezvazviri pachitupa. Nguva iyoyo yawira shamwari yako wakakwanisa here kubata hama dzake kuti utaure navo kuti shamwari yangu yanyura kunoko, uye paakazonyurwa paive here newake weukama akanga aripo? Wanga waripo. Wana mukoma ndakafonera mukoma wacho wakazouya nemurungu wataishandira tisi akauya. Maitoshanda mese neshamwari yako iyi? Maishanda kopi? Kuhighland paHighland Industrial. Asi musiwo uyu wanyura shamwari yako makanga muri off mamangoenda kunogerwa chete? Aya takatobva nekubasa tobva tati sezvo tapedza basa zvekuma past 6 ndachimboenda tinogerwa touyawo mangwana totanga basa takanyatsa takachena
Maita basa rei nekuti tiri kuona kuti tanzwa kuti shamwari yako ine 19 years iwo nemakore mangani uye ibasa ripi ramaita? Ini ndine 20 years toita zvekugadzira furniture zveukapenda. Mama ane makore mangani uchiziyana neshamwari yako iyi? Tamboti ana baba munini vatiwo mwana wavo aigara neshamwari yake. Takauya last year muna November. Ndo pakauya kuzoshanda, ndo pakatorwa namukoma wacho kubva kumusha kuuya kuzoshanda. Chii charuda kutaura pamusoro petsaona yawira shamwari yako? Tinongoti ndizvo hazvo zangoitika, but tanga tisina tarisire kuti zvinoitika. Tongomuti ngangozorora murugare. Matimimi pamakaenda paive nenzira, pamakadzoka mukasvika yavharwa, yange yavharwa sei? Mukatsanangura chii chaitika kuti musazodzoka nepamamapinda napo? Takambofamba nepo Makuseni, takafamba nepo Makuseni pasati pavharwa, takauya tikatenga chikafu pamashops, tikadzoka napo pasati pavharwa. Patakazoti tizodi notakubva kubasa tinozoenda kuti takazotenderana huko tobva tauya. Saka takudzoka nerodhi tamboshandisa Makuseni iya. Handingachambodzoki futi kubasa kuti ndandoshandisa rodhi yatashandisa Makuseni. Ndopatusvika patotserwa paiswa mavhu kusaidi kuno pachapindiki plus gomba riri paseri rakadzika. Ndopatati tigati tsvage way inotibuditsa. Kwamakanotsvaga way uko maisatomboziva kuti pane gomba riripo? Tisingatombozvizivi kuti kune gomba riko. Takazotozoona mumwe wangu wandanoshanda naye atonyora. Maonero amai paita paioneka kunge pano pekuti munokwasatotsika muchifamba muchipfuura? Ndo zvapanga pakaita, nokuti masoji handiri munoziva kuti chikarohwa nezuva chinooma padinga, saka unongoona kunga pakanaka. Takwanisa zvakare kutaura nakansela weward 30 inobata inoibudiriro 3 vaCharles Chidhagu, avo vati vakanga vachiziya nezvegomba iri zvokuti vakanga vachitoshanda kuti pave panogadziriswa, uye vari kurwadziwa nekuda kwekurasikirwa neupenyu kwaita vanhu vatatu vakazoburitswa pano. Varara vari pano kusvika mangwanani, kusvika vanhu vese vanga vaburitswa mitumbu yavo yaiswa panze, uye vataura kuti chiri kunyanyonetsa inyaya yemishini yavanoshandisa, nekuti vanenge vasina mishini inenge ichidiwa nguva dzekuti vakwanise kunge vachishanda. Ndonzi Councillor Chidhagu, ndakamirira ward 30. Ward 30 inokava Budiriro 3 as a whole. Yokava part of Budiriro 1, Glenview 8 ne part of Glenview 3. Ndo ward 30. Chiitiko chaitika mumusha menyinji makachinzwa nguvai uye makabva madini mimi sababa wemusha? Ndakanzwa kuma past 8 ndaitori mutown. Ndopa ndakafonerwa vanhu vafonerwa vadzimai vangu vachiti pane zvaitika kuBudiriro 3. So ndakamboenda uya panapa inini Makuseni, vakomana vachitochera, vakatanga kuchera ndiripo, ndikazobva panapa kuma past 1. So ndabva panapa ndichibva ndatoenda ndikaenda hangu bhora, ndaenda kubhora ndabva ndapinda mutown, ndopa ndakafonerwa pane zvaitika. Then ndopa ndakatanga kufonera madepartments eCity of Harare vari kuota vari chichi ndichitira kuti tisangane panapa tese tione kuti tingaite sei. Pane vakarespondawo vamwe vanga varara. Tichibva tatoya panapa takutrya kuti tibate maoperator because taine pfungwa dzekutogona kukupa mvura using the machine, but takatadza kuti tibate maoperator vamwe vanodzima mafoni kana vakurara, so hatina watakakwanisa kubata, but superintendent vakauya panapa, dio vakauya panapa, tanga tiri tese kusvika na 4 o'clock kuMakuseni. Then takundikana ndopakazoshedzwa driver yanonzi Rambo tangona auya netimu rechi vauya panapa vachibva vatangotunza isu taitozezawo kwezva munoziva vanhu vedu vanogona kutozeza even kujamba suwa, but kuzopinda manje musuwa ndakatomubiga wangu murume kuti handisati ndaona vashomani vakadaro. Then achibva apinda isusu achipinda taifungidzira kuti achanoretrieve one board yemukomana angari potwa wacho, but akatanga kuretrieve board yemusikana ainzi aigara pasera. Tasina munzwa kuti ari kutsvagwa kana kuti asi kuziva kuti ari kupi. Aretrieve board tichibva tatoti ndobva yatoradzikwa apo zvikanzi haasiri. Ndobva apinda futi aimva anoretrieve another board somebody who is above 40 years kana kutongoti close to 40 years, ndiye wakabudisa second time. Ndobva ati ndoda kumbozorora, ndoda kuzorora because pasi pandendiri apa hamusi mumvura, hamufemeki.
ndobva tato azorora ndofunga it was close to 2 hours akazorora tese tiri panapa handatombogara pasi kana kuita seti atangomira saizvozvo after about 2 hours ndopa akadzoka nevakomana vade fire brigade ndobva vapinda futi umo ndopa akazonobudisa bhodhi yaye abudisa bhodhi yaye ndomva yarara tibva tatombota madiscussions edu after madiscussions iwayo ndibva ndatoenda kumba kunogeza ndichingopedza kugeza ndibva ndafonderwa naofficer in charge vatitoda hanisaka ndo yandiri kumhanyisa naye up to this hour noda protocol dzemukanso hazvisi nyore pane zvinonzi mapepa anofanira kusainwa nani vanhu vachichichi ende pamwe pacho vanhu vanova kufila kuti togona kunzi negligence kana kuti chichi vamwe vanova kutadza kucooperate ndo zvatisa this hour. Ngatimboona inyaya yegomba iri maiziva nezvaro here ranga raane nguva yakadini riripo? No, gomba iri inini sakansela ndaiziva nezvaro ndakaita ma-efforts kubva ngatimboti February pakaita blockage panapa. Blockage yaita ndeyekuti sewer line yedu yanga yazara jecha mamusina kana tikatogona kuzoenda tese tapedza munonyatsokuona pacho pari kucherwa pachienda chichi pane manhu iri pamberi apo makazara hamuna kana makatooma kutooma chaipo chakunge but ndobva mafambira anoita sewer line yedu saka ijecha raririmo saka pavakachera apa vakabvisa manual rings vaizama kuti vanogona kuita scoring yekubvisa jecha vachiisa but vakakundikana paida mushini wangouya less than 2 hours ndomva wakollectwa chimva wadzokera saka wadzokera ndachingoita ma-efforts mushini wanga wakafa mumwe wacho wakaita more than 7 months wakafa uri Glenview police then the other machine yakauya kuna 13 muwadhi mangu futi uchichera ndomva wafa starta ndo mushini urapa uchibva wagadzirwa tatisina low bed yokutakura mushina unotransportwa ukwanisi kuuya uchifamba from Glenview 3 kuti usvike kuno because unodamaja maroads so ndofunga ndanchiziva nezvaro but achitoweka kuti pagadziriswe panapa but it's only kuti mukanzo mune machallenges arimo. Takatarisa baba pane ipapo pawira vanhu pedyo nepamba panenge parutogara vanhu panext patori nechirugu chine huku vanhu vaigara sei panzvimbo yakadaro iyoyo? No, zvaitika anyway it's okay. Malaini esuwa kuri kuti hawo zvinhu zvavo zvakarongeka anenge asina problem because pese dzimba kwatinogara isusu unochitongosiya 1.5 kana 2 meters kuenda paimba kana kuti mabuilding lines 1 to 2 meters so kugara vanhu vanga vachigara but chandoda kuti mungoziva ndechekuti vacho vari pamurutaura pane chirugu handiti vanhu vakangouya wavakagara havasatova nepaperwork yakakwana yekanso zvichireva kuti vakatogara zvisiri pamutemo ma-illegal settlers. Matimimi gomba iri manga muchishanda kuti ringe richipa chigadzirwa kubva muna February nderarini? Zvakatotanga dambudziko racho rakatanga February here kana kuti ndere mumashure nekuti tiri kutoona zveshuwa pane trench yakacherwa manga muda kuzoisa mapaipi here kuti mugadzirise zvegomba irori? Gomba iri sekutaura kwandiri kuita kuti February ndopatakatanga kuda kura ndoparakatocherwa muna February then apa trench ramuri kutaura riri kucherwa itori nyaya yekureplace mapipe acho ane jecha vachiisa manew pipes ndo kuchera kwavari kuita. Ndinoda kuti zvichida mutitsanangurira kuti makanzwa sei matarisana nemutumbi mitatu imi makanga masheedzerwa zvichinzi pawira munhu mumwe chete? Zvakaitika kana kuti zvandakafila zvinobata kwese inini sedunga munhu ndakabatikana kuti zveshuwa muwadhi mangu handiti nometa vanhu umwe wacho akaita zvokukandwa handizive so far handisati ndaziva kuti akadonhera kana kuti akaita zvokukandwa because driver akataura kuti anga ane mazuva kureva kuti probably anga adarikidza 2 days arimo handiti but 2 ava vakadonhera nezuro because umwe wacho akapedzisira kutaura nevanhu kuma-6 umwe wacho akatodonhera kuma-8 achitori nemumwe wanga anaye but zvinhu zvinongorobata kuti munharaunda at the same time probably togona kuti maprocesses eprocurement ndo anoita kuti tisvike patasvika nhasi kana kuti zvizoita chimiro chiripo. Chikonzero ndiri kudaro ndezvekuti tinofanira kunge tine mamachines
iko zvinezvi Harare ine maregions. Ngatingoita equipment inomira region yedu yakakwana. Toita equipment 5 maregions ese anenge ane maequipment anomirira hatimbosvika kuita problem. But mushini, kana tine mushini excavator yamunoona izvezvino yakamirirwa kuMbare, yakamirirwa kuDZ, yakamirirwa kuHighfield. Saka panapa ikatochera ipapa ichitongopedza, even isati yanyatsopedza, that's why mchizoona anosiya mamwe makomba asina kufushirwa. Bozoona kumhanyira rimwe basa kune kuchinzi kurichi kune agent need. Ndo nyaya yanga ichitaurwa nevagari vazhinji vanga vachitaura kuti kanzuru aipedzise basa, vakasiya vachera, vanokwanisa kuchera motoona svondo dzotopera, mwedzi dzotopera, makomba achiri akangodaro iyayo. Imimi sevanhu vari kushanda mukanzuru, ndeapi matanho amuchaita kuti tisazosangana nezvatawirwa nazvo nhasi izvi? Matanho atinofanira kutongotora ndeyekuti sekutaura kwandaita, ngative maregions anofanira kuva independent, aine maresources. Chiri kunyanya kubata town house kana chiri kubata guta redu inyaya yemaresources, kana kuti kudistributwa kwemaresources anofanira kudistributwa zvakaenzana, kwete kuti taita dambudziko kakati ndokunokasira kunzwika, kana kuti kansela ninge anotaurisa ndiye anokwanisira kuatendwa. Ngatingoitai kuti tiatende maproblems sekuuya kwaanenge aita. So nyaya hombe ingori pamaresources neequipment yemukanzuru. Zvinobvira here kuti ngatiti mapiwa equipment yacho kwezuva 1 mochera movha mapedza panzvimbo imwe chete mosiya pakavharika kusvika pamunozopiwa futi equipment pane kusiya pakaita makomba? Ya zvinoitika, but zvine zvakuenda neurongwa kana kuti kuplana kwasuperintendent wearea, because masuperintendent ndiye anopa majobs kuvanhu vavo. Saka ivo ndovanofanira kutoti plus pamwe pacho chatoda kuti mubate vanochera ndevewater, but vanozouya avewater vanochera vongobackfiller, but vanozocompacta nechichi rava rimwe department reroads. Department reroads rinofanira kunge ranotifyiwa in time kutoda gravel parodhi yakati, kuitira kuti vagare vaisa gravel in place. Ava vachingopedza kuita basa gravel rouya pobva pacompactwa, zvinotiitira zvakanaka. Ndapi mashoko amurida kutaura kunde taona kuti izvi imhuri 3 dzarasikirwa nevadikani vavo? No, mashoko andoda kungotaura ndeyekuti vanhu varasikirwa neupenyu, especially vazikanwa vamwe vacho vanga vachiri vadiki, because 19 years munhu ana kutanga life, ne21 years vanhu vari kutotanga upenyu. But ndine urombo nezvaitika inisakansela, ndicharamba ndichema nevari vawirwa nenhamo. Then umwe wacho ndati dai zvaita akasira kuidentifyiwa, taziya kuti ndokupi, takwanisawo kuchema naye in time. Chikonzero munhu akanonoka kuidentifyiwa, pamwe pacho andopedzera avigwa nemabhanditi kana kuzovigwa zvisiri izvo nechikonzero chokuti anenge asina vanhu vamuziva. So ndinongoti ngatichemei pamwe chete nevanochema. Chairperson weZANU-PF Harare province vaMasimirembwa vachitaura nevatori venhau vati nhau iyi inorwadza nekuda kwekuti vekanzuru ngavati kana vaita basa vaite vachipedza. Tine mukomana ari pano uyu Rambo super coach akwanisa kupinda mugomba iroro akabudisa mitumbi 3. Tinomutenda zvikuru neushingi hwake neunyanzvi hwaainawo. Asi chikuru chinosuvisa panyaya iyi ndechekuti tiri kuona kuti pano pakacherwa gomba, zvinoreva kuti City of Harare yatogadzira njodzi. Matanho api akatorwa kuti venharaunda vazive kuti apa hapana mugwagwa? Zvii zvakaitwa kuti vanhu vasakwanisa kudarika neapa pakanga pakuungana tsvina pakujenga mvura? Tsvina yachona igova tsvina inooma yoratidza kunge pane mugwagwa asi pasi payo paine mvura. Saka izvozvo ndinofunga vemuravo mapurisa vari pano nenyanzvi vachaongorora. Asi City of Harare iyo nyaya yekuti kunongocherwa makomba achingosiyiwa pasina kuiswa chenjedzo kune veruzhinji kuti apa hapadarikwi nayo, zvinounza matambudziko, njodzi yatasangana nayo. Ndinodawo kutendawo zvekare veConvergence
Convergence Community Emergency Response Team vasvika pano vachibetserawo zvekare. Asi iko zvino pachiri kucherwa sezvamuri kuona, hani saka iroda kuunzwa kuti vaone kuti pasi apa hapana here. Tariro yedu ndeyekuti dai vatatu iwawo zvagumira ipapo, asi regai vane unyanzvi vapinde pasi petsvina iyi vaone kuti zvakamira sei. Asi tiri kunzwa kuti Harare yose, even kunana Glenora uko, kunana Mbare uko, kune makomba zvekare akawanda ari kuvhurwa nevanhu vekanzuru. Tiri kungokurudzira vanhu vekanzuru, mainjiniya veDepartment of Works, kuti zvinokosha kuti pavanenge vachishanda vabvura makomba vaise chenjedzo, vavhare vanhu vasadarika nepo, nekuti iwe wagadzira zvinokwanisa kukuvadza kana kuuraya munhu, ndiwe une basa, ndiwe une duty rekuita make sure kuti waprotecta community. So tine urombo nezvaitika pano, zvinhu zvinosuvisa zvikuru. Kana aita basa rakakura kudai, ati iye ivolunteer, ndezvipi zvingaitwe kuti vanhu tiappreciate munhu iyeyu azoramba achienderera mberi nekuita basa? Isu seZANU-PF Harare Province, mukomana tinaye, mukasimba makateverana nesu muchaona zvatichamuitira. Tichitaura nakansela veward 30 vataura kuti chinonetsa inyaya yekuti mota dzacho dzinenge dzichishandiswa dzishoma. Inokwanisa kuti nhasi yauya panapa mangwana yakutonzi iende ukoko. Chii chingaitwa kuti mota kana yatanga kuita basa panzvimbo imwe chete irambe iri ipapo kusvika vapedza basa? Ivo makansela kandoo basa ravo, ndivo vanofanira kugadzira kwavanogara matare avo ekanzuru. Chatiri kungoona ndechekuti makansela aya vari kutadza basa ravo kukanzuru. Isu hatingakwanisi kuva tine mhinduro inonyatsotsanangura. Ivo ndo vanogara vobuda nemaresolution. Zvamunoona mhuri yeZimbabwe muno muHarare mavari tinobhadhara maretsi, tinobhadhara mari dzinodiwa nekanzuru. Dziri kuenda kupiko? Migwagwa haichafambikai, mvura haisi kuwanika, maripeyas haasi kuitwa. Ko mari dzavari kutora kwatiri isu vene vedzimba semaretsi dziri kuenda kupi kuti mota dzizoita shoma, zvinhu zvisafamba zvakanaka? Nekuti pagore negore kanzuru inoita bhajeti kuti gore rino tinoda mari yakati. Bhajeti voriendisa kwaminista welocal government, bhajeti ravo ratenderwa bhajeti vochitanga kutinyorera matsamba isu kuti tinoda mari yakati. Isu tobhadhara, tikasabhadhara vari kutiendesa kumatare vachitora zvinhu vachitengesa. Saka havangatauri kuti mari havana, mari vanayo inoenderana nezvinodiwa panguva nenguva. Saka ngavave nemota dzakakwana, ngavaite mabasa avo zvakanaka ekutichengetedza. Ndo basa remakansela, kwete kutiudza kuti mota ishoma zvazodii. Honai pazvachisvitsa izvi. Tataura zvakare nababa mukuru vemukomana akawirawo makanga achifamba neshamwari yake. Ati zvinorwadza, asi vakumbira kuti vanhu vekanzuru kana vachiita basa, kana pachinge paine njodzi, vasiye zvinhu zvinoratidza kuti nzvimbo yakadai haifaniri kufamba nevanhu. Ndinoda kuti ndine urombo chose nezvaitika. Ndiri kunyanya kurwadziwa zvakanyanya kuti zvoita kuti vanhu vave vakaungana kudai. Mwana wemukoma wangu asvika pakuita dambudziko rakaita seriri tsaona iyoyi. Saka zvinorwadza tichitarisa mamiriro akaita nzvimbo yacho. Chikuti shungurudza ndechekuti varipo vanoona nezvenzvimbo izvodzo. Zvanga zvakadii hazvo kuti vogarawo kana vakaisa mucherechedzo wekuti pakadai hapaite sei hapapindwi, nokuti kana vakuzoita mucherechedzo izvo zvinhu zvaitika kudai hazvimire zvakanaka. Asi panapa ndoda kutendawo kuno uyo hanzi akwanisa kupinda panyakanyaka yakaita seiyoyi nemamiriro akaita nzvimbo yacho. Pangatarisi kuti pangagona kuva panganzi pangawanikwa munhu, asi kuti iyewo toda kumutenda chose nebasa raaita. Ndisina kumirira kumhuri yekwangu,
ndinotenda kune aivo vamwe vacho navo zonzi pano kwa vamwe vanhu vaviri vanenge vatatu vanga ripo pasi ipapo zvinorwadza chose zvinoshungurudza. Saka ndingangotaura nemashoko iwaya idambudziko ratiwira zvaro, asi nzvimbo dzinofanira kuti dzigadzirwewo nevanhu vemutemo ngadzi dzinogadzirwa kuti tichengetedze upenyu hwevamwe varipo. Hatisozvari pamwe chete panogona kupana vamwe varipo, vamwe vangona nga vari vana, hapana anoziva. Asi kuti chikumbiro changu ndechekuti dai zvagadzirwa zvakaita sei, nzvimbo yanaka, paiswa mucherechedzo, vanhu vaoma, vanhu vaona kuti pakaita sei pakagadzirwa. Imimi mwana wenyu ndiye akawira aine shamwari yake? Ndizvo chaizvo. Anga akura zvakadii, vaibva kupi nguva yaakazowana netsaona iyi? Mukomana anga achibva kundogerwa, anga ane shamwari yake, saka pavakasvika vakaona panosipfuura napo pakavharwa, saka ndo pavakatirega tiende nekumhenderekedzo. Pamwe tokwanisa kuita sei kupfuura tiende kupi, tiende kumba. Mukufamba mumu vakatovheneka netochi, ndo paakaona fanika kunge pane ruware kunge pakachena, pakandopinda kudai ndobva akabva adzika. Shamwari yake yanga inayo, dai zinzenge akadzidzokera kumashure ndokutanga kuchizoridza mhere. Mukomana ake anga akura, anga ane 19 years. Anga ine 19 years. Anga achiri kuenda kuchikoro here kuti akanga agara pamba kuti ane course dzai? Anga agara pamba patanga nebabasa remaoko ranga achiita, anga achizvitsira zvinhu zvavo nemaoko. Imimi nguva yakawira mwana wenyu makakwanisa kusvika panzvimbo here zvekuti azoburitswa muripo here kuti makatozoudzwa mushure mekunge atoburitswa? Inini ndingati ndasvika zvinhu zvanga zvatoitika, process yese yatoitwa, asi kuti mukoma wake ndiye aona zvese zvichiitika kubvira pakutanga kusvika pakazosvika panzvimbo kusvika kwaedza zvese zvikaita sei kusvika abudiswa zvisvika vazotakurwa vasiswa kumochari. Indaita zvokuzongoudzwa kuti baba zvinhu zvakafamba zvakadai bozi patime yazvaitika onda ndiri kubasa usiku. Saka iko zvino izvi vanhu vakaungana kupi? Mwana wenyu wanga achigara mubudiriro 3 mavanga achiyambuka kubva kumaNewstands? Ndizvozvo chaizvo, asi kuti mamirira zvakaita pakuti pane vakaungana kuti vanganzi vangachemerwa pari zvino panenge pasina, because urongwa huripo ndokuti mangwana makuseni tichafambira nyaya dzemapostmortem, then from there zvikakwanisika panotozoita zvemaburial order. Kana tikakwanisa kubudirirawo zvemaburial order pane nguva, then toita kutotora mutumbi takudzika kumusha. Saka anenge achichemerwa kumusha kubhikita. Kuno kwaanga achigara nani? Anga achigara kupi nani? Anga achigara muno mubudiriro neshamwari yake, asi mamwe madzikoma ake arikugara futi anogara muno mubudiriro 3 muno. Tataura namai vepamba paigara mwana musikana akazove iye mutumbi wokutanga wakaburitswa mugomba iri. Musikana ini ndine nguva handigari pano panogara muroora wangu nemwana wangu mukomana, asi vari kuti musikana akabva mumba kumapast 5 achienda pamiki paanganzi ngauye ndimutengere muriwo nemukomana wake. Saka pakuenda hapana achaziva kuti akafamba sei, nekuti iye achibuda, muroora wangu achibuda kunogamuchira murume wake, rodhi dzavo dzakasiyana. Saka abuda kudaro, ava vachizodzokawo vachiti ko Kimbali aripiko, vakatadza kuziva kuti aendepi. Saka vakangofungirawo kuti pamwe pane kumwe kwaaenda, nekuti anositombobuda achimboendawo wanzi kumashops uko achinomboti nonoke hake kudzoka. Saka vakatozoti papaya usiku vatozonzwa kuti kune mumwe awira ari kuburitswa, ndipo vakatozodedzwa kunzi uyai muone musikana anogara pamba penyu ari mugomba. Saka mwana uyu akatanga kuidentifyiwa nemumwe mukomana wemedu muno muraini, akabva ati uyo ndiKimbali. Saka musidhaivha achipinda kechi2 akanoburitsa zvakare umwe murume atadza kuzikanwa kuti ndeupi. Achizonopinda kechi3 vachibva vazoburitsa wacho wavaiziva kuti awira. So takatozoona kuti zvakatotibatsira kuziva kana kuti kuona kwakaitwa uyu achiwira aine mumwe wake, zvakatotibatsira nekuti nhasi tingadai tichimutsvaga tichiti chii, tichiti akaenda kupi. Zvatibatsira, asi mwoyo wangu uri kurwadza nekuti mwana uyu panapa haana mbogara mazuva akawanda. Kana tisingakanganise mwana akapinda kuzogara panapa musi wa27, nhasi date 8 handiti, kureva kuti mwana uyu anofanira aine 11 to 12 days. Asi mwana uya wekuti tingati mwana watata anyanya kugara naye nguva refu. But ini pandakangoona noone mwana uyu, mwana airatidza kuti mwana wari free,
mwana wanotongogarikawo hake naye, mwana anga asina basa nezvakawanda. Kuuya kwaakaita zvino manje vabereki vake makaziyana navo here? Makaziva kuti aibva kupi here, aigara kupi here? Kimberly anobva kuMuzarabani. Baba vake tataura navo izvozvi manje manje vana vachitosvika. Mai vake namba dzavo ndodzisi kuita, but obvious kuti kana tataura nababa tatotaura namai. Tiri kuona dzimba pane road dzekuti munhu anotofamba zvakanaka-naka, asi vanhu ava vanga vachinowira kunenge kusango uku. Sei vanhu vakanga vaakufamba neikoko? Panga pacherwa drainage ranga racherwa, iri rakacherwa necouncil, saka paya pachida kuti pagadzirwe mapaipi esuwa. So pavanga vari kugadzira, vanhu vanga vachitiza pane gomba rakadzika, saka kwavanga vaakunowira uko pane nhope iripo, zigomba zihombe chairo rakacherwa necouncil, so rakapinda sewage yakawanda, saka pamusoro paro rinooma zvekuti ukariona unofunga kuti pamwe idhaka rakangoomawo. Saka vanhu vanga vachiti vakatsika ubva vaita sei, vanyura. Asi kusaidi kwavanga vachitiza kwakuine zigomba zvekuti haujambe kana kuita sei. Ndozvaita kuti vanhu vapote vachichuza kuita kunge ikoko kuri easy, vasingatozive kuti ndokotori danger. Zvekuti paa pachioneka kunge pakaoma pamusoro madhaka, vanhu vasingazoti pasi zigomba. Ndatozive kuti pasi zigomba rakadzika, nekuti vakatoriona gomba iri vari kutoti ivo vaitomupinda nemaladhi, vaisatomupinda ivo direct, kureva kuti gomba rakadzika. Ranga rane nguva rakareba zvakadii gomba irori racherwa iri? Gomba iri rakacherwa last year, kana ndisingakanganise ndemuna October kana kuti November. Vachibva vambodzoka vakambopagadzira muna February this year, asi gomba iranga ringoripo. Imimi sevagari vekunoku manga musinawo here kunyunyuta pamusoro pegomba iroro? Nekuti tiri kuona kunyange munharaunda mune vana, hamuna here pekuti makamboti kune vekanzuro uyai muvhare gomba iri? Akambozvifunga hapana, nekuti iyi rodhi yanga isingatoshandiswe ine gomba iyi. Hakuna munhu aimbofunga kuti ndoenda uko nekuti gomba ritori kujirawo. Vanhu rodhi yedu yanga ingori straight. So kutoti tichibuda murodhi iri straight tichienda ikoko kune gomba, vanhu vanga vachitsvaga way yekupinda nekuda kwedrain ranga racherwa. Saka vanhu vanga vachingotsvaga pekupinda napo. Kucherwa kwarakaitwa raichererwa suwa here? Ane tikoti makazaraka. Pavakatanga kurichera maive musina chinhu, suwa yatanga kupinda? Makanga musina chinhu, but paibesta nguva zhinji. So I think kuti vaida kutsvaga imwe method yekuti vawane magadziriro here isingayerere. Handizozivi kuti vanoshanda sei method dzavo pakushanda kwavo vanhu vecouncil. Sevagari vekunoku zvakubatai sei? Nekuti pakatanga kutaurwa munhu akataura achiti shamwari yangu yavira, zvekuti vanhu vakauya vaiuya vachiti vari kuuya kuzotora munhu mumwe chete, asi pozoonekwa mitumbi yava mutatu, umwe wacho atori mwana aigara pamba penyu. Izvi inini zvandibata zvakanyanya, kunyange dei kwangu kuchinzi hakuna anga ari pamba pangu, zvinhu zvinongobata. It's not easy kuzongonzwa kunzi vari kuvanhu vari kuwira mugomba vachifa. Zvakafanana nababa vamwe vazowanikwa vari kunzi havazivikanwa. Zvinorwadza, ezvo mhuri yekwavo vanenge vachitoshaya kuti munhu akaendepi. Pamwe vamwe vane vachitotuka kuti inzenza, but haisi nzenza, munhu akasangana netsaona yakasangana nayo isina ari kuziva. So senharaunda tanga titongokumbirawo kuti kana vakatigadzirirawo gomba rovharwa tigone kuraramawo zviri safe. Trench ramuri kutaura imimi renge rane nguva yakadii racherwa, uye vaiti vacharivhara zvaita sei? Trench iri harina nguva yakareba iri. Ranga chitonzi rakatotanga kusherwa musi weSaturday nezuro Sunday, ndopakabva paita tsaona dzesedzi. So trench ranga risina nguva refu racherwa, zvokuti dai trench rakangoti kucherwawo richivharwa pangadai pasina zvese izvi, but asi pakushanda pamwe pacho togona kuzvinzwisisa futi kuti hapana pavaichera obva vasiya valeya mapaipi obva vavhara futi. Saka izvozvo handingazogona hangu kuzvitongerawo. Tataura zvakare neshamwari yemusikana akanyururwa pekutanga mugomba iri raonekwa mitumbi mitatu. Ati iye shamwari yake akabva achiti ari kuenda kumashops kunotora muriwo mushure mekunge afonerwa nemunhurume waifambidzana naye. Ngatinzwei shamwari ichitaura. Akafonerwa neboyfriend yake. Afonerwa neboyfriend yake zvikanzi uya mashops wotenga zvinhu zvauri kuda. Ndikati ndikuperekedzere naichi shamwari yangu taigarisana tese. Zvikanzi aiwa sara kuita sei uchibika sadza, pandouya tikurumidze kuita sei kudya, pandouya nemuriwo ndobika muriwo. Paakaenda handinoziva kuti
adonerawo tobva yenda boyfriend yake yobva yasvika kata ko musikana aenda kupiko cause inini ndaita sei ndakamumirira ndikati aiwa musikana abuda aita sei aenda ikoko pamwe maita sei mapesana sikanzi obva adzoka obva aenda mukomana obva adzoka mashops mukomana uyu akatozouya kusvika pamba achimutsvaga akauya chibva adzoka mashops obva atotenga muriwo poko obva adzoka naye obva adzoka futi echitsvaga musikana atsvaga musikana tadzoka ma7 kwe8 atisikuona musikana ndikati aiwa obva azoenda obva agareko obva adzokera ini ndobva ndakisa ndichigeza ndikati ini ndakuita sei ndanda kuenda kunoteerwa ikoko chikanzi sanga tisei katindi tese tabva taenda takatendera mabhawa muchiri tsvaga musikana iye hatina kumuwana pandakazonzwa pandakabva ikoko tabva tasvika pakaungana vanhu pagomba ipapo tasvika pakaungana vanhu zvikanzi pane mukomana adonerawo nemumwe mukomana friend yemukomana iye saka isi taida kufunga zvinhu tu kuti musikana anenge aita sei andonera imomo ndichibva ndatanga kuita sei kuchema ndikati anenge adonera imomo ndapedza ipapo tabva tagara pabva touya vanhu ida kuita sei ada kupinda imomo patagara abva apinda saka pakapinda ndabva ndauya kunoku ndichida sei ndichitotora juice pandakatosvika ndichitodzokera ndabva ndachinzwa ndobva ndatonzwa kuti abudidzwa ndichibva ndatochema ipapo. Sei vanhu makanga makuenda nekoko kui makatombofamba nako here ikoko pamaipfuura pacho muchiti maienda ikoko kumashops nekudzoka nekuita sei maifamba neikoko? Masikati takatofamba nepo naye musikana iye samanira ndisuza kuti akabatwa nepo akaenda ikoko cause ndo pakawiremo. Imi pamaipfuura nepanzvimbo ipapo paisaratidza here kuti pasi hapana kunyatsosimbapo? Papasikavhurwi napo vanhu vazhinji havatopazive ipapo. Kose imi maienda neikoko? Ndichazive iyo kuti akafamba sei cause tatatombofamba napo tafamba zvakanaka ipapo hatinombofamba neipapo iye kuti akaenda sei ikoko kusaidi ikoko hatichazive ipapo. Imi pamakamboyambuka even pamaiyambuka muchienda kumashops uku maiyambuka nepapi? Taipinda nepapa chinonzi chiipapo handina kuzoziva zita racho ndopi taipinda napo ipapo taipindira masikati tatatofura napo vanhu ava vachiita sei vachisera mukati tatatofura neipapo saka handina kuzoziva kuti sei akafamba nekoko kune maswechiwo. Chii chamuri kuda kutaura imi pamusoro perufu rweshamwari yenyu? Friend yangu yandirwadza yave friend yandaida yaitoenda zvekuti vanhu chaichaizvo anga asikazivi kuti timafriends tofunga kuti tiri hama nehama nezuro ndakatoti ndiri friend yake vanhu vanga vasikatozivi izvozvo. Saka maigara pamwe chete? Kuno ndakatoya nezuro ndaigara Budiro 5 ndipo ndabva ndauya kuno panga achigara futi pazasi apo takagara futi tese ndazoendawo musha ndabva musha ndaenda Budiro 5 ndabva Budiro 5 ndobva ndazoya futi tobva tadzoka feedback. Tataura nasekuru vaTalita avo vati vakafonerwa usiku vachiudzwa nemwana wavo akabereka Talita. Talita ndiye ngari muzukuru wavo mukuru, asi vataura kuti vanototenda kuti kubata kwaMwari kunoshamisa. Dai pasina mukomana akazowira aine shamwari yake izvozvizvi zvichida vari mushishi yekutsvaga kuti mwana ari kupi, pamwe vachitofunga kuti zvichida akatizira voregera kumutsvaga. Mwana uyu ndiye muzukuru wangu mukuru anonzi Talita Munda, ndo mazita aanoshandisa kubva achiberekwa. Zita rekutoti Talita ndini ndakatomupa ini sasekuru wake. Mwana wenyu musikana here kwati mukomana? Mwana wemwana mukomana anotedzera neuyu akamira apa uyu anonzi Taurai, iye anonzi Itai Munda. Kumhanya kwamauya kunoku maziviswa nani kuti ndo zvawira Talita? Baba wake vandifonera kuma 1 AM ndakatorara vachindiudza kuti pane mai vandifonera vachiti Talita mwana wenyu ashaika awira mumasueji. Kana mine moyo wekunzwa kurwadziwa nokubereka svikai kuno usiku huno kana muri padhuze. Ipapo ndambofunga kuti semwana musikana anogona kunge atizira hake nokuti pane kahistory kana kuti kanhoroondo karipo kenyaya dzake dzaanoita dzakamboita uyu mwana musikana.
Saka ndangozoti inini chiregai ndichiita zvokumukira. Ndo pandasvika pano kuseni. Tatosvika zvinzi matipesanei nemapurisa. Bhodhi yatotakurwa yakuGomo Hospital. Ndikati zvakanaka. Ndakuchitanga ndaenda kumapurisa ndonokonfema. Mapurisa anobva watonditi matoita masvika. Tanga tisina madhitiro akakwana. Asi bhodhi yatotakurwa yakumochari kuGomo Hospital. Baba, rufu rwemwana wenyu, njodzi yaasangana nayo, kuti panhu pakacherwa pachibva pasara pasina kuvharwa, chii chamungade kutaura pamusoro penjodzi iyi? Ndinoti njodzi yandibai panyamanete, uyezve nemaringo ezvakaitika ekuti panhu panocherwa, ipa pasina kucherwa ndifunga kuti denda ashayiwa mwana wangu, but nekuda kuti pakacherwa uye pane nguva yareba pakasiyiwa pakadaro zvinoita kuti ndipesane nemwana wangu, saka ipapo ndabatikana zvikuru. Kuonekwa kwemwana wenyu, vanhu vachitaura vanoti akapfuura ega achiti ari kuenda kumashops, hapana akamuona achiwira. Kutozoonekwa kwake kwaitika mushure mekunge umwe waifamba neshamwari yake yaakaona ichiwira, asi mutumbi wazotanga kubuda ndewe mwana wenyu. Chii chamungade kutaura maererano kuzowanikwa kwaita mutumbi wemuzukuru wenyu? Kuwanikwa kwaitwa mutumbi wemuzukuru wangu, kwandiri inini iri vara rakangotewa munharaunda inogara vanhu. Handidi kutaura ndine wandinonongedzera, asi ndaakutora iyi setsaona yaitika munharaunda inogara vanhu. Vanhu vaMwari, kana munhu akateya riva ukadzokera kuriva rako kona rakabata nyoka, handifungi kuti unozoda kudzokera futi kunoriteya. Mashoko angu ndeekuti vakanga vaita basa ravo vakava vagonera ruzhinji rwenzvimbo, nokuti tsvina inoverera hainakidzi munhu. Ko chakazoita kuti vatore nguvawo vasina kuvhara gomba, pasina kutenderedzwa kuratidza warning yekuti apa pane danger. Izvo handichaziviwo, asi ndaakutora nyaya iyi setsaona yaitika. Havana kuchera gomba vachida kuteya muzukuru wangu, kwete. Asi iyi, kana mese muri pano tese tiripo, ngatichitorai setsaona. Asi shuviro yangu ndeyekuti dai gomba iri ravharwa, pachirega kuwanikwa umwe upenyu hunopararazve. But zvinoitika, Mwari kushanda kwake hatikunzwisisi. Asi kana taisirwa pachena zvinhu zvakadai, semwana musikana iko zvino tikachitobatisisa pakuti akatizira. But nekuda kwetsaona iyi kwemukomana uyu akaripotwa kunzi awira, chionai akazotanga kubuditswa muzukuru wangu inini. Saka ndinofanira kutotenda kuti kana Mwari vachida kuratidza zvinhu, hakuna anogona kuzvidzivirira. Mwari ndiMwari anogara nekusingaperi. Mazano aMwari haasi emunhu. Hapana, ndosamanzwa ndati hatigoni kufungira kuti pane zvaida kuitika kana pane akazviita, but ngatiitorei iri tsaona mukurarama kwedu tigere muvanhu. Tinoona kuzhinji, tinoona dzongwa panenge pacherwa pomboita nguva pasina kuvharwa. Chinhu chamungade kusimbisisa imimi kuti kukumbira vanhu vanoita mabasa yaya kuti vagadzire munzvimbo dzatiri kugara kuti tisazove netsaona yaitika iyi. Chekutanga ndoti ngavadzidze kuita mabasa anopera, zvinoti tinochengetedza upenyu hwevanhu, tiregedze kuramba tisangana nenyaya dzinenge dzakadai so. Tataura zvakare namai vati zvimwe zvakonzeresa izvi inyaya yekuti mikoto yaifamba nevanhu yakavharwa kuno kubudiriro. Izvo zvavari kukumbira kuti mikoto yakavharwa ive inovhurwa, vachiti zvichida dai mikoto isina kuvharwa, ingadai vanhu ava vakanga vasina kuuya nekunzvimbo kwavakazochikosangana netsaona. Zvinhu zvatibata zvisingamboiti. Tikatozvinzwa kumapasti 8 kunze kune munhu awira, takamhanya tikasvika pano, ndogara apa sasa apa manyusenzo. Takasvika tikaona panzvimbo yawira panga pasina kuiswa chinhu chechisaini chokuti pari dangerous, zvoti munhu akaona manheri paitange pane chidhakadhaka chotinogona kuchitsika. Zvadaro takasvika mapasi 12 tiri ipapapa,
tasvika mapasi 12 ma21 ndopakatanga kunyurirwa. Taona munhu yanyurirwa yahaziriye mukadzi, taunzwa nzi mwana wepasera apapa. Zvatibata vatorwa futi mumwe haaziriye svika mapasi 1 to 2 ndipakazobudiswa mumwe wechi2 wechi3 azobuda kumapasi 3 tazoona ndii. Saka tikurwadzwa nemagariro atiri kuita kuno. Kanzuri inenge yakavhura apapa muna February gomba irori vangati suppose rokusa saini vangati suppose yekupavhara havana kuvhara tu kuno kuti tauchikonzera chokuti kanzuri pakaivhura apapa yanga yaifanira kunengirikina vanhu vaifanira kupinda nemukoto uyu. Saka mukoto uyu wakavharwa vachitanzi vakabva tsamba nekanzuri mukoto uri apapa mutasa kwese kuno kumukoto rushanda i1 zvodai zvinzi apa pakagadzirwa pakapa vanhu vaifanira kushandisa mumwe mukoto. Saka tatazvichemo kuno kubudiriro kuno kuti mukoto yese yakavharwa kubvira kutangira kumusoro kunotangira haigrenu vari kuvhara mukoto. Anozva kuti mukoto unovharwa here tasazvichemo zvemukoto ndozvasakisa kuti vana kuti vazopinda manheru vana kuti pakavharwa apa vada kusakisira kuti abudikire noukoko vatadza kubuda ndopaakazopinda iri nhau yemukoto nekuda vakwana vakavharwa apa mukoto wakavhurwa vaingopinda nomwe mukoto. Saka ndozvichemo zvatinazvo kuno kuvanhu kumanewstands tikuvharwa mukoto wokuti tipinde nawo nzvimbo yatinogara. Saka muri kureva kuti dai inge vakanga vasina kuvhara mikoto yavakavharai zvichida ingadai tsaona idzi dzisina kuitika nekuti vanhu vaizoona pekufamba napo. Vanhu vaitoona pokufamba nawo. Saka chimwe chatsakisa futi chikonzeresa kudaro inhau yemukoto iri kuvhara. Mukoto rushanda i1 kanzuri da kushandawo basa revasiya vavharawo apa uko kwacho vana uziva kuti ndokunopinda vana kufunza pamwe mukoto inenge yakaita sei yakavhurwawo. Saka taita zvichemo nenyaya yemukoto chokutanga nenhau yaitika iyi yatirwadzwa fani hatina kuziva kuti kunotone vamwe vatofira futi mupi imomo kodai pasinawo mwana yanga nomunhu wake vachibva kubasa kucomplex uku mumwe achitanga kupinda uibva ati uibva angojamba vangoti bvatuna mumwe akanyura ndopakatanga kuchema ndopatikatoziva zvokuti dai pasina ivavava tisingazoti panotone vamwe vari pasi. Tinochichemo kuti gomba ndarigadzirwe kanzuri kana chita basa raene ndarisera vachisiya waisawo zvimamaki zvokuziva kuti chisaini chavana kwanisa kuita sei kupinda. Zvochichemo chatinacho munharaunda yedu yebudiriro muno. Tataura zvakare nemadzimai vanogara kunoku vati chiitiko ichi chavarwadza. Sitarwadzikana zvakanyanyisisa. Ininiwo pamba pangu inini pane tepi inobuda mvura ichilinga mvura vavauya vekanzuru ndobva vachera ndobva vaona kuti problem iri pamapaipi pasi pakatsemuka paipi vaona kuti paipi yakatsemuka bva vati tiri kuuya kuzogadzirisa tichinotora mapaipi kuti tigadzirise. Saka gombo iroro rakangodaro zvokuti mvura yacho inotoyererawo kubva kwedu kuma-old stand kutopinda kuma-new-stands. Saka itoriwo gomba rakangotongodaro rekuti chero munhu akafamba manheru asingaoni anogona futiwo kutoita sekutowirawo. Kwoitawo inini ndina sekuru vandakashaya muna October musi wa5. Saka ndakutongofunga kuti pamwe varimo mumwe handichazivi because kubva musi wa5 October antiri nhasi semunhu akanga vakamborwara stroke vakazoisa dimension vakutongoti wose munhu ari kurwara njere. Saka vaingofamba vakangobuda chitanga vapinda mutoilet. Saka pandakazoona kuti kanguva kanenge katirebei ndobva ndazotarisa ndikaona vatovhura dhoo. Saka direction handina kuziva kuti vakaenda nekupi kana kuti papi. Saka ona nhasi ndichitoriwo kuvatsvaga. Saka oenda kutongofungawo pamwe kuti ndipapapa pamwe ndogonawo kuti handizivewo Mwari. Saka tenchikumbira kuti kanzuri ikaitawo chayaita gomba vokasikawo kufushira sevanhu tine vana vazukuru zvese. Ndizvo zvinotsigirawo izvozvo tarwadziwa ndikaona mazera awira imomo moka ndarwadziwa senge mukomana uyo handinoyeberai ndasvika pakuchema ndanzwa kutonge mwana wangu ndiye aita sei anyura imomo zvinorwadza zvinorwadza. Kana vaita basa ravo ngavapedze basa ravo vobva vavhara one zvinezvi vamhanya kunovhara zvinhu zvacho vazozviwana kupi voda kuzovhara paita njodzi yakadai here zvinhu zvisina kunaka. Plus ini ndine dambudziko kuumba kwangu ndiri pakona muna 81 close pane bridge drain riripo rinozara mvura ndakatombokomblena. Plus pane mango iripo kunze kwejuroho yangu saka vana vanouya vachiba mango. Saka nonga uchiti mwana akajamba drain reri
akatadza kutsika anopinda mumonyura. Saka ndachikumbira kuti vakakwanisa kuti cleanirawo madhireni. Pavanocleana pacho madhireni vopota vachitakura mavhu avo vonorasa, noti kuti vanobudisa mavhu vose ari kunze. Ndochikumbira chatandinacho tine vana. Tataurawo nevagari vekuno avo vati chiitiko ichi chavarwadza zvakanyanya uye vari kukumbira kuti veCity Council kana vachinge vachera harinei kuti igomba rakaita sei vasiye vapedza basa vavhara kuedza kuti njodzi dzakadai so idzi dzive dzinodziviririka. Mama, tauyawo pano umo mumashure medu tikuona pakanezuro pari kunzi pakawira mukomana asi pakuzobviswa makabviswa mitumbi inokwana kuita 3. Imi chinhu ichi chakusiya ichitiko ichi chakusiyai muri papi sevagari vekuno kubudiriro? Vagari munobudiriro tarwadziwa singaiti because tasina tarisira kuti zvingaitike zvinhu zvakadaro. Sinzi vanhu vekanzuro vafanira kunge vachitigadzirira zvinhu zvakadai so tisange zvichiitika. Mungazive here kuti ipapa pane nguva yakadii zvakadaro uye sewage iri kubva kupi mudzimba dzakapoteredza here kana kuti pakangosiwa pacherwa pachibva patanga kudaro so? Hapana, handina ruzivo nazvo because handingazive kuti zvakafamba sei kuti pange pane gomba iro riri. Imimi mungazive here vanhu vanyururwa umu vawanikwa hama dzavo here kunyanya 2 ava vanga vachinzi vazowanikwa vasiriwo vakaonekwa vachinyura? Pari kunzi pane 2 vawanikwa hama dzavo ne1 asisati asikanwa baba vakuru asi vari kunzi vazowanikwa chitupa nemafoni muhomwe mavo. Saka vanogona kuwana hama dzavo maringe nekutaurwa kuchaitwa nyaya yacho vachitaurirwawo zita ravo nesenemo. Imimi chii chamunotarisira kuti kanzuru inge inoita nekuti iyo nyaya yemakomba iri kurambika iri kuonekwa ichiwanikwa kunzvimbo dzakawanda kuti dzimwe nguva vanosiya vachera poramba paine gomba iro? Ini sitotarisira kuti kanzuru inge ichivhara makomba ayo inge ichiisa masewage kana madhireni ayo ichibva yangopedza basa rayo. Ndozvatinotarisira munzvimbo. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe.